Diri kufungane kunaka kwenyika Iyo ndi chashika kongire uwenga Netiti dichamira namu ponesi Dichawa nenyere ziere Dichawa nenyere ziere Chiremba umane nusuwa rovira Tomo kanda pone swatowe Kumushanti dichawa nenyere ziere Musimba ratenzi ndoda kunamata Tiwese muani wemweo Yerezi ya kupe ya ingawe yangu Pamusi unochi za kwazo Tichawa nenyere ziere Chiremba umane nusuwa rovira Intomuka ndapone swatowe kumushanti Tichawa nenyere ziere Tichafara tuona usu wa Jesu Tomupa rukuto narini Shichandi fatamu mushawe Narama kutindi kawana nyerezi Chiremba Tichawa nyerezi ziere Chiremba Towe kumushanti Tichawa nenyere ziere Chiremba Tichawa nenyere ziere Chiremba Mumane rusuwa rovira Chiremba Tomuka inapone Swatowe kumushanti Tichawa nenyere Yesu wangu mudiwa Ndino uya kulemi Mananda antibata Shiripo champupuri Diwige muponesi Rakara kwa nyarara Muno ditunga mira Kumushawe kunenga Jimwi chiti wiriro Hakuchina jechimwe Musa njisi endega Tenzi mundi batire Dosi mbira kunemi Rubatiro jerangu Mundi fuki deini Nema papiro enyu Jimwi kristu ndinoda Jese jomu nonipa Simu zawa putika Rapa njiva norara Sitare nyuro yera Ininde ganda shata Bazara nejitema Bazara gine muta Kune muta kunemi We kuchene saini Rega uso njirapa Moyo wangu mukati Jeti mere upenyo Ina mumayo wangu Ina mechiwerera Kuzo njipa upenyo Jeti mere upenyo Ina mumayo wangu Ina mechiwerera Kuzo njipa upenyo Makadiva na vamwari Toda kutenda mwari, toda kutiti Swike pa chapter ya 35 ya Genesis Apo tinosongana Nerimwe jaya mkati merimwe zinza Amen Raka sarudzwa kana kunyurugwa Kubapakati vemuri ye kwake yeah.
Doda kuti tiverenge kuna chapter 35. Mpano wangu chaverenga takaterera. Verse 1. Zvino Mwari wakati kuna Jacob. Yes. Simuka ukwire Betel. Amen. Undogarako. Uitire Mwari altar altari ipapo. Yes. Iye wakazviratidza kwauri panguva yokutiza kwako. Yes. Pamberi paisa umkuru wako. Chimbomira ipapo. Ukaverenga musoro wenyaya unoti Jacob pa Betel. Yeah. Pa verse ya 1. Ndobva yoti zvino Mwari wakati kuna Jacob, kuna Jacob. Yeah. Simuka uende Betel. Undogara kupi nai? Ipapo. Undogara apo. Panzvimbo yawakambonyengetera mazuva awakasongana naMwari. Yeah. Uchitiza kumukuru wako Isa. Yeah. Simuka uende ipapo. Papa ne mission yakanga ichidiwa naMwari. Vanhu vakanga vari papa yakanga iri mhuri. Asi Mwari hana kushanyira vose. Yeah. Wakavinga Jacob. Nokuti ndiye waiva the man on a mission. Amen. Ndobva ziva kuti munhu uri mumission yaMwari. Yeah. Kana ndoda kutuma dzinza. Handitauri navo vose. Ndinoinda neuri permission. Yeah. Ndiye uchataura nedzinza rekwake. Saka Mwari unoti asongana naJacob. Unoti chisimuka uinde Betel. Pa verse ya 2 unoti kudii? Verse ya 2. Ipapo Jacob akati kumuri yake navose vakanga agere navo, bvisai vaMwari vendudzi. Vedzimwe ndudzi. Vedzimwe ndudzi pakati penyu. Yes. Zvinatsei. Mufuke dzimwe nguvo. Haleluya vana vaMwari. Jacob chokutanga hana kutenda kufamba nevanhu ava. Vakagukuchira zviito zvavo. Yeah. Chekutanga Jacob waizviziva kuti hama dzangu kuimba rukariro tinoimba tose. Asi pakati pedu vachiri kutenda mashura. Yeah. Jacob waizviziva kuti hama dzangu idzi kuimba tinoimba tose. Paradzira soko. Shoo. Kune munhu wose. Chokwa. Asi pakati pavo vachine zvimwe zvimwari zvedzimwe ndudzi. Hama pawa here vana vaMwari? Tinotova pa camp meeting tose izvezvi. Yeah. Takatogara pamajachati tose. Shoo. Asi pane maine shinda muchivuno. Yeah. Ine vaMwari vedzimwe ndudzi. Zvino Mwari wakatuma Jacob. Yeah. Mukati megore rino. Kuti avudze vokwake nehama dzake. Yeah. Pazvinhu zvatairarama zuro zvatakagukuchira. Zvika Jacob ndokubudza hama dzake. Ndobva ati kwavari. Verse 3. Yes. Tisimuke tikwire Betel. Amen. Ipapo ndichaitira Mwari altar. Yes. Iye wakanga aneni panzira. Amen. Yandakanga ndichifamba nayo. Yes. Wakanga vakutaura pamusoro paMwari wakanga achisiva. Jacob pana. Yeah. Waiva nezvinhu zviviri. Yeah. Zvaiva noruzivo nazvo chuma. Chokutanga waiziva the characters of his family members. Yeah. Chechipiri wakanga achiziva ma characters of church members. Yeah. Chechitatu wakanga achitoziva Mwari wacho. Ndobva ati kwavari kudeve kwake, bvisai vamwe vaMwari pakati pedu. Yeah. Kana mabvisa vamwe vaMwari tinoda kuinda Betel. Regai ndikuudzei vadikani, Mwari ngati wanira nyasha. Vamwe vaMwari pakati pedu ngavabviswe. Sure. Tiinde paBetel, tigare paBetel pamusangano wamatumba. VaMwari ava vasipo. Amen. Pane mabenefits kana vaMwari vedzimwe ndudzi vakabviswa pakati pedu. Amen. Pane vanoshumira Mwari dzavo, pane vanoshumira mota dzavo chete, pane vanoshumira varume vavo, pane vanoshumira vana vavo. Asi Jacob unoti bvisai vamwe vaMwari pakati pedu. Haleluya. Zvikanzi kudi? Haleluya. Pa verse 4. Verse ya 4. Verengai. Zvino ivo vakapa Jacob. Vakapa Jacob. VaMwari vose nedzimwe ndudzi. VaMwari vose nedzimwe ndudzi. Vakanga vari pamavoko avo. Yeah. Nezvindori zvakanga zviri panzeve dzavo. Yeah. Jacob akazvicherera pasi. Yeah. Pamuti wamuoak. Yeah. Wakanga uri paShekem. Yeah. Vakapfuura norwendo rwavo. Yeah. Maguta akanga akavakomba akasha Mwari kwazvo. Vakasavateverera vanakomana vaJacob. Tinochongana nemurume. Yes. Uri murume pakati pevarume. Ichokwadi. Une simba mukati memhuri. Yes. Unotaura
chokwadi pamberi pamwari zvakadaro zvekuti kana tiri mukati memusangano wamatumba yes zvazvichifanira kuti zvisakusiya wakadaro munhu wamwari unofanira kusimuka semurume mukati memhuri yekwenyu sezvakaita Jakobho wakamiririra mwari mukati memhuri akataura chokwadi mukati medzinza rokwake kuti izvi zvimwe zvimwari hatingararami mwari nezvira yakadaro hatingakwiri bheteri kunovaka autari kana vamwe vamwari vachiri pakati pedu wanga uri munamato wangu wamadzinodikana mukati memusangano wamatumba kuti tine mhuri dzatakazvagwa tiri mukati memadzinza takabva asi urimo kwemakore mukati memhuri zvimwari zvemhuri unozvivona zvimwari zvinonamatwa kunyange nemukadzi wako unozviziva zvimwari zvinofamba nevana vako unozviziva Jakobho wakasimuka mukati memhuri akamiririra mhuri unotaura pavhesi ya 4 unoti hatingashumiri mwari nezhira yakadai ndakateregwa nemurume une mudzimai wake unonamata vamwe vamwari unofamba akaita zvimwe zvokusungira hama dzinodikana zvotsvaka vana mai vachamiririra mhuri dzekwavo zvotsvaka vakomana vanoti chero kumhuri yekwedu pasina unonamata ndichasimudza zita ramwari kuti mhuri yekwedu izive kuti hakuna matwi zvimwe zvimwari Jakobho unotaura navo unoti bvisai zvidhori zviri panzeve dzenyu bvisai kunyange zviri pamaboko tiri kutaura navanhu asi vane zvimwe zvavakasungira muchiuno chero vachigeza vagezi navamwe tiri kutaura namadzimai asi vakabereka vana vakasungigwa zvimwari muchiuno tiri kutaura navanhu vasingarofi kumisangano asi achibva kumusangano uri kundonamata vamwe vamwari wakamirigwa sevatete vakuru kuti hatingadzosi baba imwe musipo vamwe vakaita kumusangano vatobva kundodzosa zvevakafa Jakobho unotaura chokwadi ndiri kuti hama dzinodikanwa ngazvizikamwe kudzinza utaure pamusoro pevamwe vamwari vasingafaniri kunamatwa mira mukati memhuri utaure chokwadi munhu wakafa hapana chaanosiva hatidzosi vanhu vakafa nokuti munhu wakafa hapana chaanosiva Jakobho unoti bvisai vamwe vamwari ichokwadi toda kutenda navanhu vakataugwa navo naJakobho nekuti vakava kutaura kwamwari teerera munhu wamwari hakuna hama yako yaungabetsera kuti iponeswe ikaita nharo Jakobho wakataura bvisai vamwe vamwari vedzimwe ndudzi toda kutenda mwari nokuti hama dzakazviwa zvinonzi vakabvisa vamwe vamwari vedzimwe ndudzi rega kuita chirindi hama yangu yekuti una makore uchinamata mwari unotungamira chero nechechi asi iwe une micheka yemashanu unotungamira chechi asi une bhuru raunoti rinochengeta musha wakacheregwa hoko nen'anga pamba vamwe vakatenda kubvisa vamwe vamwari wava nemisangano yematumba mingani yaunongoita uchidzoka wakadaro unongoita neuroyi hwako uchidzoka wakadaro unochengeta zvidhoma zvinoziva nziyo dzechechi aiwa Jakobho wakataura kamwe vakazviwa bvisai vamwe vamwari pakati pavamwari kana wanamata mwari asingakusika uri kunamata mwari wedzimwe nzvimbo mwari akatirangarira sabata hazvirevi kungoita kuchechi nesabata sabata rinoda kuchengetwa bvisai vamwe vamwari vedzimwe ndudzi vamwari ava vedzimwe ndudzi vanhu famba vakasiyana nemhando dzavo asi ndofara apa munhu akavudza hama dzake Jakobho wakanga ari waakakura navo munhu akataura kumabrothers ake wakanga ari waiziva netype yezvimari zvavaishumira asi Jakobho
wakanga atenda kuna mwari akaramba vamwe vamwari vose akasiya zvimwe zvose zvaishumira akamira namwari akatrustiwa namwari mwari akati no kana ndoda kuvaindisa Bethel handibudzi Elda unedumbu nokuti ndingati ungakura Jacob pakukura nemhaka yei nokuti uchinazvo zvimwari asi ndichataura naJakobe wakaramba vamwe vamwari mwari unoti oda kuvatuma unoti handingatumi mai avo chero vari muparidzi kana vari mudzidzisi weshoko ramwari havakwalifai pakubva nevanhu pamba vachida navo Bethel nokuti vachine zvimwe zvimwe haleluya zvikanzi vakativo vabvisa vamwe vamwari pakati pavo pane zvikuru zvakaitika pakubvuma kubvisa vamwe vamwari pakati pavo paverse ya 5 panoti vakati vabvisa vamwe vamwari maguta akavakomberedza mukati menharaunda vakarohwa nehana havana kuzojairira vana Jakobho mukurarama kwavo iri dzidza harina kuzojairika nekuti vakanga vabvuma kubvisa vamwe vamwari pakati pavo hazvibetseri kuti unonamata mwari iwe une vuroyi nekuti hauna kubvisa varoi vanongokujairira nokuti uri shamwari yavo hazvibetseri kuti uti unonamata mwari iwe wakachengeta nduma yadhiabhosi asi vhesi inoti pavakabvisa vamwe vamwari zviso zvavo zvakapenya havana kujairirwa nadhiabhosi sei satani achiti jairira inyaya yokuti tinoti tinoda mwari asi zvadhiabhurosi tinazvo saka zvitukwani zvinoita pini pama pedu zvichiuya kuhama dzavo nekuti varoitera chachi zvitukwani zvinoziva kuti apa pane vamwe vedu hatingahlewi nasatani kana tine nduma yake takasungira micheka yemasha tisini tiri kuita zvamagadziro tisini tiri kuhodhesera vanhu mishonga yokuroyesa satani angaparadzani nesu ndakambova vamwe mufana wangu vachiti hee ukazora mafuta eshumba unohlisa kana oda kuhliwa rasha vamwe vamwari kana oda kuti uve neauthority visa to the demons visa vamwe vamwari kana oda kuva neauthority over the evil spirits visa vamwe vamwari kana oda kumira uri munhu wamwari uri respected pamweya nepanyama visa vamwe vamwari kune varume apa vane vamwe vamwari vakadzi vepadivi kune vakadzi vanorarama nevarume vepadivi ndozvo vanoti zvimanling zvokwavo bvisa vamwe vamwari zvikaipa vakangovabvisa ndokuva nomuriso vakahlisa zvikanzi vakahliwa havana kuzoteveregwa zvikanzi vabvise vamwe vamwari havana kuzoteverekwa sokuteverekwa kwavaitwa ndiri kuti satani haasiyani nesu nekuti tine zvinhu zvake kana tichida kuparadzana nadhiabhurosi kunyange iro bhaibheri rinotaura wani rima nechiedza hazvisangani kweisu tiri kurarama sei tingatema here muzambiringi parukato ndiri kuti kana tichida kuti zvitinakira kana tichida kuparadzana nadhiabhurosi kana tichida kuti satani asatiteverera sezvaakaita panguva yaJakobho tofanira kurasha vamwe vamwari vazhinji mwari vanomuda asi zvasatani havadi kurasha zvinoindwa nazvo kumisangano zvinoindwa nazvo kuchechi vanhu vanofamba nazvo kana uchida kuti ukanamata mwari yahwe kunyengetera unoti zvivi zvenyu ndozvakandiparadzanisa nechenyu saka wavuya sei kumusangano wamatungu kuzonamata mwari iwe wakagukuchira zvinhu zvadhiabhurosi handitendiwe murevi wenhu handitendiwe mudyi wacha handiti ndiwe mbavha ndiwe muvurayi wavuya sei kuzonamata wasvika sei usina kusiya ipapo futi usina kusiya Jacob ndopaanonzi
Simuka. Simuka. Unange peteri. Peteri. Aji simuka chinanga peteri. Ya. Pane zvinhu zvaisafanira kuinda peteri. Unfortunately pa peteri. Ya. Panofanira kuponeswa vazhinji. Ya. Pa peteri. Paifanira kusongana vanhu naMwari. Ya. Ndopasvika pakagukuchikwa. Saka tiri kuti kudii munguva dzima nerano. Ya. Tiri kuti Mwari ngavatibetsere shamwari dzangu. Hallelujah. Tirasha zvinhu zvatabva nazvo. Ya. Tizvike pa battery tisakatakabata. Tizvike pa battery takachena pamwe. Haleluya. Yes. Toda kuti tiwane nguva yekunamata. Amen. Kuna vazhinji mukati meupenyu. Yes. Vanga vakangogara mukati memhuri dzavo. Unozviona kuti mhuri dzakaremegwa. Vane zvidhori mukati meupenyu. Yes. Saka toda kunamata. Nevarohwa nehana nekuzungunuswa neshoko. Mwari maita makandichengeta mukati paupenyu makandichengetera shoko pamusangano wamatumba. Ndoda kusimuka saJakobho. Yes. Ndimiririre mhuri yekwedu. Vane zvimwari varashe. Vane vanonamata Mwari vedzimwe ndudzi. Vasive kuti kuna Mwari unonamata. Kana zvikadaro. Yes. Mwari unopasimba kunyange nevatichataura navo. Kana tikapinda permission. Hallelujah. Mwari unopasimba. Amen. Vanenge vanzwa shoko. Rekurashwa kwezvimwari. Amen. Vanorasha. Yes. Kana vakarasha. Sure. Mwari uchagara pakati pedu. Ichokwadi. Tichava vakundi. Yes. Nokusingaperi. Amen. Kana varipo vakadaro. Yes. Torai mukana. Ichokwadi. Kana varipo vari pakati pedu. Vasimudzire vari kunamata. Hallelujah. Kuti Mwari atibetsere. Hallelujah. Tibvise vazvimwari. Pakati pedu. Amen. Pane vandovona. Chokwadi. Uri kutambudzika pamoyo. Hallelujah. Pane vandovona. Vamwe vatosimudza maoko. Vanoti Mwari ngaandibetsere. Sure. Vatambura nezvinhu izvi panguva yakareba. Amen. Vatambura nezvinhu izvi kwemakore. Chokwadi. Zvimwe vaifunga kuti zvingavachengeta. Hallelujah. Asi pachinhambo chokuhisa vakapuwa kuitwa matera. Yeah. Asi panapa vanoti varasha. Vabvisa zvimwe zvimari pakati pavo. Mwari unovapa muhiso. Zvikaiva vengi vava vana kuzovateverera. Varipo vari pakati pedu mukati menguva ino. Vanoti Mwari ndibetsere. Ndoda kuva pakati pevachahisa. Kuti muvengi azeze kana chindivona. Ndidzosere nokurasha zvandakatora kumuvengi. Ngatinamatei. Haleluya. Kuna baba vedu vari kudenga. Tinokutendai mukati menguva dzino. Amen. Tichitenda nokuti gore rino matitendera mukambototirega voimi. Sure. Tichisvika pabheteri tine zvimwari zvedu. Chokwadi. Asi mukati menguva dzino toda kuita mhiko nemoyo yedu. Tarirai moyo yana mayavo. Sure. Pakutambudzika kwavo nezvimwari. Tarirai moyo yana babavo. Chokwadi. Pakushupika kwavo nezvimwari izvi. Patava kuvuya pamberi pechigaro chenchovushe. Imi Mwari waIsraeri. Mutsvene unoti pavhara kuna uchavhara. Sure. Pavhura hapana unovhara. Tibatsirei muchimira nesu panguva dzino. Mutibatsire patiri kurasha vamwe vamwari. Bvisai kushungurudzika mumwoyo medu. Bvisai kugara tavhunduka. Nokuti patinovarasha tikapedza Jacob anova Jesu akandocherera pasi pomuti womuouki. Hazvizomukizve nyasha dzenyu norugare. Zvichafamba nesu. Amen. Mugoisa muhiso pakati pedu. Hallelujah. Tirage kuvingwa nezvakaipa. Sure. Mazvita enyu Mwari nokuti vamwari vedzimwe ndudzi tatobvisa. Mazvita enyu Mwari nokuti kufamba nesu parwendo totofamba nemi. Muzita renyu rinogara nokusingaperi tanamata nokutenda. Amen. Amen. Tanzwa kwenakisiso Jesu aponesa. Iro soko na ura Yesu aponesa. Siwisa nyikatese Kumirio penyanza Kenzi ano tituma Yesu aponesa. Tumira nyipanyanza Yesu Wanyangati Yesu aponesa. Imbanyi wanchituwa kanavari panyanza pasi
imbani muda muto Jesu aponeza nerupe nerufu Jesu aponeza imbani na kufawa moyo muda na muda imbira nipakuwa Jesu Cheers.